Murume wemunhu nemukadzi wemunhu vanogona kutodanana eh, vakatoita zvaupombwe. Chirikadzi naErodha vanogona kutodanana vakatoita zvaupombwe. Ehezve, ehezve. Mukomana nemusikana vanogona kutodanana vasina kuroorana, upombwe pamberi paMwari. Ehe, kana ndosaka vanotinzwa sekuru vachipfuma ndinoida. Ehe, kana waendesa ka uchiwana wapuwa ka mukana wablesswa ka kuti chi wablesswa nevabereki avo kuti zviite zvakanaka muzita raJesu Kristu. Haleluya. Ngatisiyei kana dzirimo mhombwe ndo mabasa aka evakapusa. Aiwa ndo evakapusa ka. Hauripike iri. Haucelebreterwe nedenga, haucelebreterwe nengirozi kana uchiita upombwe. Muzita raJesu Kristu. Haleluya. Netsvina. Tsvina chaiyo. Noutere. Aha, tsvina neutere hazvisiyane. Tsvina neusimbe muzita raJesu Kristu, haleluya. Pari kunzi gadzirira, gadzirira. Eh, Jesu anouya anodzoka kuzokutora. Mumwe ane usimbe chaiyo. Nguva yekurima tinoziva munhu wese anounganidza mbeu. Eh, sabhuku handina kuzoona mbeu, handina kuzo svida kunge ari kuda kunorima, ari kuda kutonotengesa. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Nemutsvene ngaatiitire zvakanaka. Utere usimbe. Hanzi dzidza pamujuru. Ehe, tiri kutaura mabasa anoendesa kugehena. Ehe, tiri kutaura anoendesa kugehena. Akaipa acho, nokuti uyu aita akanaka kawo. Ndamaona handiti. Mwakutivhunza kuti kwaakaipa acho ndapi. Utere, usimbe. Aha, Adamu zvawatadza. Uchadya chedikita. Aha, zvakatangira kuna Adamu kudzifa iyo. Yakanzi zviro kwazvo uchafa. Zviro kwazvo tichatoshanda nemaoko. Bhaibheri rangu robva rati Mwari unoropafadza unoshanda nemaoko. Amen. Abvunza ari panext door pako kuti uri kushanda here iwe. Kuti uropafadzike ka. Kona kuropafadzwa wakagara. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Tsvina chaiyo tsvina yekusageza. Izvozvi kuri kutonhora kwakuchinairira chando. Mumwe atoti ndane 4 days, mumwe ari kuti ndane 5 days isati ndageza. Vana veIsraeri vachida kunosongana naMwari. Vana veIsraeri vachida kusongana naMwari. Uchida kuenda pavazhe dzaMwari, vanonzi tangei manogeza. Aha, rega ungoti vese vakachena vanotora varume vevanhu mani. Aiwa, cleanliness is next to godliness. Aha, muzita raJesu Kristu, haleluya. Akachenera Mwari wake. Haana kuchenera murume wako. Ah, newe usazochenera varume vevanhu ka. Tumaminisketi. Aha, tumapambama. Kana wangosileya sileya baba vakati, hey, kwangu hazviko izvi. Nezita raJesu nemi baba vharai maziso. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Kusikana ine zvamakapiwa naMwari. Nokuti mabasa enyu achadini zvawo? Muzita raJesu, haleluya. Aha, usimbe. Ehe, usimbe. Mangwana gogogoi. Mangwana gogogoi machisadzi. Mangwana kana kahuni kuno kunonetsa huni. Huni hwani zvayo ndingonoisira kumwana kasadza. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Utere usimbe. Aha, zvisiyane netsvina. Aha, asina nekutsvaira mumutsvairo wokutsvaira paya jahana. Wokutsvairisa mumba haana. Sipo yacho yogezesa haana. Mweya Mutsvene ngaatiitire zvakanaka. Mwari unoropafadza kubata kwemaoko. Muzita raJesu, haleluya. Huku. Nokunamata zvifananidzo. Aha. Kunamata zvifananidzo. Nenguva yedu yekare, ukaverenga Bhaibheri redu zvakanaka, ana Nebhukadhineza vaizviumbira zvidhori pakati pamaguta. Handichataura nyika yekwedu ai. Vaizviumbira zvidhori zvavaiti munhu wese pfugama uita sei unamate ndo mwari wako ndo zvinonzi zvifananidzo izvi. Aha, pane zvidhori zvawakazvimisikidzira. Hatichataura zvenyika ko zvako zviri kumba umu zviri muhoo zviri kuti tine njala. Nezita raJesu, nezita raJesu, ko zviri kuti Zvimufananidzo. Pane zvimufananidzo zvaonekwa naMweya Mutsvene muupenyu hwako. Pane zvimufananidzo zvauri kunopfugamira. Bhaibheri rangu verenga Exodus 20 ndinoti usazviumbira umwe wamwari. Usava nevamwe vamwari kunze kwangu. Ende kana wandinamata ndinamate mumweya nemuzvokwadi. Nesimba rako rose, nepfungwa dzako dzese. Haa zvauri kuenda kuchechi unonomamata nesimba rako rese. Kana unenge uri busy kutarisa elder, elder vanogona kutaura mani. Ah, elder igentleman mani. Ah, sekuzoti secretary nezita raJesu. Ah, but mukadzi wavo vakawana haagone kana kugeza. Kuri kunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Kuri kunamata Mwari nepfungwa dzako dzese. Kuri kunamata Mwari nesimba rako rese here? Muzita raJesu Kristu, haleluya. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Pane zvawakazviumbira, haa, ndipo pakushora. Zvanzi usazviumbira chandakasika mumvura, padenga kana panyika. Mwari akasika chii? Anosika matombo here? Anosika oiri here Mwari? Haana kusika mabhengoro here Mwari? Aha, kana wazviumbira ziva kuti wanamata chimwe chimufananidzo. Aha, nezita raJesu, nezita raJesu. Dzimwe munenge muchadzinhonga pamapamamharadzano. Mazai angaita kuti vana vawane protein vari kuita kwashi. Nezita raJesu. Huku chaidzo protein yehuku nemanakiranda rodyana baba. Unoriwana richingotenderera pamharadzano kudai. Wazviumbira chimwe chimufananidzo. Regai ndizvitaure nokuti uchabvunzwa neumwe musi. Tauna kunzwa here kuti namata Jesu Kristu ndiye wakafa panyika achifira iwe. Aha, John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him should not perish. Kuna wani chete anonamatwa. Aha, Mundisa paunopfugamira hausi kumunamata. Ehe, nababa kumba kwenyu kapfugamira yasikana. Ehe, vehosdzeka mvura, mvura kuna mufundisi, mvura kuna elder, mvura kunani, kumba kwenyu vendinoti iri kungomo uko mani. Mwamtane ngaatiitire zvakanaka. Mwamtane ngaatiitire zvakanaka. Charity begins at home. Mwamtane ngaatiitire zvakanaka. Aabvunza achiyerawo namadhuva avo. Namajejete kuti zviri sei sei. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Kunamata zvifananidzo. Aha, muzita raJesu Kristu, haleluya. Aha, ukaverenga second Timothy 3 ikoko. Inonge ichitozokuudza kuti kunamata zvifananidzo zvacho. Hanzi vachasara vakapfeka nguo. Aha, semaFM muchingopfeka tumacostume. Mukati riri zuru rakapinda nyoka. Muchenjere, vanouya vakapfeka nguo dzemakwai ivo mukati ari mapere. Ibhaibheri handisirini. Ehe, muzita raJesu Kristu, haleluya. Aha, nyuvhunza ari pane dzoo kuti hembe dziri kunze ndo dziri mukati here? Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Tirege kubatirira kamufananidzo chete. Ah, tirege kukuchena nguo dzekunze mukati makaora. Taramba anonzi macrocodile smiles, maplastic smiles. Imbwa kana yakurumwa. Zita raJesu Kristu, haleluya. Ah, ipapa so uri kunze tiri pai, tiri pai asikana. Kabanga fi bhadhara kumafuneral policy, but unosvikirwa usisina kana dhora. Nokuti imbavha, mbavha ikudzo ndinobe musi wakati inongoerekana yakubira. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Isusu hatichinei whether dai mamatouya makamuisa muplastic uye apedza rwake, vasara ndiwe iwe ndiwe unenge uchisara kunge uchazovigwa nerakanaka. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Rikagonaka ko chiri mukati hachivori hacho here? Muzita raJesu, haleluya. Tisanamata zvifananidzo. Muzita raJesu, haleluya. Book Nouroyi, oh, nokuvengana. Ina handichaziva chamunomboti muroyi, imi ndi munozivana. Imbobvunza ari pane dzo kuti chinombonzi uroyi chacho chii? Hameno kana pamanoko apo handigone kutsanangura bishop, handimazivi kuti chinombonyatsodzi uroyi chacho chii, nokuti handichiziviwo, asi Bhaibheri rareva, ina handichizivi. Nokuvengana, muzita raJesu Kristu, haleluya. Pari kunzi uroyi papanzi kamunin'ina kacho kuvengana, saka zvinoreva here kuti kwakatanga godo nekuvengana ndobva kwazouya uroyi? Jesu unotonzwa itora naMatthew 5, handina kuuya kuzoputsa murayiro, but ndakauya kuzouzadzisa. Panonzi iwe usauraya, ini ndiri kuti usavenga, nokuti mukuvenga imomo semufanana nokuti madhigiri asiyana, level yeheat iri kufamba. Vayatangira apa moto ichanobhoirisa mvura, varatanga kuvenga, varatanga kuita godo, varatanga kunyeya, varatanga kutuka. Kwazviri kuenda ndiko kwaenzwa zozozazizira uroyi. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Amen. Bhaibheri rangu rati uroyi. Handichaziva kuti umwe uroyi wacho ndiwo here watinoona vana vakavata kumapani uko akaurawa. Unongonzwa kuti awanikwa muzvikwenzi akaurawa. Aha. Handichaziva, unongozwa pamaradzano awanikwa akarara akatofa. Ah, imi ndimuchauziva, handiuziva. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Ngatsvene ngaatiitire zvakanaka. Negakava negodo. Gakava negodo. Nokutsamwa. Nokutsamwa. Nokupesana. Nokupesana. Gakava negodo nekutsamwa nekupesana. Nokuparadzana. Aiwa hazvipo here pakati pedu? Aiwa nharo dzamunoita idzi achihera dziri dzega idzi. Nezita raJesu. Nharo dzamunoita musiyamwa dziri dzega idzi. Ha? Dare racho haripere rikanzi tine matare haripere ndoda 2 days. Kana after 2 days zvana musiyamwa musana hapana chinobuda. Mwamtoni ngaatitire zvakanaka. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Mwamtoni ngaatitire zvakanaka. Hasha dzinobvepi? Bhaibheri rangu rinoti usaita hasha. Kana waona wagumbuka, kanda kachitombo noka kachitombo ukande. Zuva risati ravira gadzirisa naye. Ehe, nokuti James unototi kutsamwa kwako nehasha dzako dzinondinyangadza pamberi pangu. Muzita raJesu, haleluya. Zvinobvepiko? Nedzidziso dzakatsauka. Nedzidziso dzakatsauka handichadziziva. Aha, kuti vamwe unodziwana kuZayoja here, vamwe unodziwana kuFM here, vamwe unodziwana kumapani here, vamwe unodziwana kumadzibaba kana kunguo tsvuku. Dzidziso dzakatsauka. Asi dzidziso yatiri kuya nayo pano ndeyekuti Jesu wakakufira. Amen. Kuna ari kukudana. Ari kuti kuna Revelation 22:7. Tarira ndinokurumbidza kuuya. Mubayiro wangu ndinawo. Kundipa mumwe nemumwe sezvaakabata. Mabasa ako achakutevera. Kana anga akanyora Revelation uyu, anonzi the beloved. But the beloved John. Aha. Aidikanwa naJesu. Aha, ndiwo akapuwa mukana wokupfuurira kunonyora bhuku iri. Ari kurinyora bhuku iri asei abofu baba. Afurayiwa semachips mudhiramu reoil. Nekuda kweshoko iri. Nekuda kweshoko iri. Aiwa shoko iri rinourayisa. Kana mukaona musingasvike nguva dziri kuita ana mai ana dziri kuita vamai kasekedzi. Aiwa risati ranyatsopinda. Kana rasvika chero zvokwadi chaiko. Kana zvokwadi waibata inokupinza mumatirongo. Aiwa ka history dzemadzidzi dzese tinodziziva. Ana Peter vakatotopa pamuchinjwa upside down. Vamwe vaichekwa musoro ana James vaingourawa. Nokuda kweshoko iri. Uyu unotonofurayiwa machips, maziso ndokuputika. Ndokutorwa ndokuenda pachisuwo chePatmos. Pachisuwo pePatmos zvakazarwa ari kunyora. Ari kunyora asina meso. Aine meso edenga. Masikati anotoda kuti uwane nemeso emweya. Iva nemeso emweya. Nyama inekuora. Asi mweya unorarama nokusingaperi. Pane zvauri kuitiswa nenyama. Nyama inotsvaka zvayo nokuti inozwa kuti ndichaora. Asi there is still life after death. Amen. After upenyu uyu ukaverenga zvakanaka Daniel 12 inototaura kutoti vakachenjera vachadzosera vazhinji mukururama. Uri kudzosera vazhinji mukururama here kana kuti uri kutovadzosera kugehena? Muzita raJesu Kristu, haleluya. Vangani vakatiza chechi yekwenyu wawakakobora? Muzita raJesu, haleluya. Asi vakachenjera vanodzosera vazhinji kuna Jesu. Kwaiwe uri kudzosera kumapani, uri kudzosera kun'anga, uri kudzosera zvino mazuva ano ka vari kuseya seya vakaisa malashes nenzara dzeyellow dzegreen, vanotora raisi baba, vobva vaenda kurwizi, vobva vanodira raisi, vanopesa mapopoma, vobva uchamira wega. Nezita raJesu. Vamwe vacho vari kukara mari. Ukaverenga zvakanaka zvakare ikoko Second Timothy 3 ikoko. Nokuti nemazuva ekupedzisira kutambudzika kuzhinji kuchauya. Vanhu vachakara mari. Mari muri kuida baba. Mari muri kusvika matengesa chigunwe. Muone 10,000. 10,000 yacho ukazoitei? 10,000 yacho ukazoitei nayo? Zvinosara. Ecclesiastes inoti vanity of vanities. Zvese zvichapera izvi. Zvinopera izvi. Hapana wakaita motikari, hanyange wakaita ndege. Vamwe vakuru vakuru venyika vaimboenda kunzoko vachinobviswa ropa richiiswa new inonzi dialysis, richiiswa nyowani. But kana nguva yasvika, aha, ropa nyowani revana vevanhu rakadoneta richidrilwa muupenyu hwako, unongotiendera muzita raJesu Kristu, haleluya. Vaverenga zvakanaka kuna Luke 21 inoti hakuna ibwe richasara riri pamusoro peibwe. Komashoni yamuri kuvhaira nayo iyi, ko maziplasma amuri kuvhaira nawo, ko maziprado amuri kudhiraivha, asi makamawana sei? Ndobvunza ari panext kuti wakaiwana sei? Shoko raMwari ungati unyengeri unyengeri hwese hwamuri kuona nokuti vanga vadhekoreta kereke zvakafadza zvikanzi aiwa unyengeri nyengeri hwese hwamuri kuona hakuna ibwe richasara riri pamusoro perimwe ibwe. Vanity of vanities. Chinhu chese chine nguva yacho. Kana wapuwa mukana naMwari wekubudirira, chirega kutarisira pasi vari varombo, nokuti kune wakagona. Example iri mubomo, wakagona kurarama zvaawana zvishoma. Saka imi maida kuti makabhiji auye kuZimbabwe zopuwa isusu here? Green beans, magreen minutes, magreen nyoro, tiwachitravhele kubva kuSouth Africa. Awana Mwari amuzarurira, asangana naye nerori, zori yazara chibage, ngatiuye kuZimbabwe tidye isu. Nezita raJesu, pese pauri ipapo rarama zvakanaka. Whether uri kuAmerica, whether uri kuSouth Africa, whether waenda kuLondon, whether waenda kuGokwe. Ah. Rarama zvakanaka. Siya waita zvakanaka kwawashanya. Wacha kuti uchisvika kudai zvoti biyai madhoo, biyai madhoo. Tete vauya vanoita dzekupfeka mukati vozopfeka ravo zihombe. Ndaive nemuzukuru wangu mumwe aigona zvekuba chete. Akasapfeka mukati, opfeka reke kunza. Aiti pajurawo kudai anotora achikanda kuseri, achikanda zuva rekuoneka. Andoza ambuya ndakuende. Paari ngonobuda geti anoenda kuseri kwejuro, otakura mabhegi rake oenda. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Skiri rekuba, aiwa, muno masekeririmo. Skiri rekuba, skiri rekuuraya, tiri kuenda kupi? Mwari ngaatibatsire, nokuti nezuva rorutongo mabasa ako achakutevera. Mabasa ako achakutevera. Amen. Mabasa ako achakutevera. Aha. Kuna akanaka kaitwa nemurandarume. Galatians 5 22. Ndizvo. Nokuti atiitire zvakanaka. Muzita raJesu, haleluya. Bhuku. Chibereko chomweya. Zvibereko zvomweya. Ehe, izvi zviri zvasatani ka. Zvasati akadzingwa kare, akamirira gehena, moto usingadzime. Haana chake, mabhonzwa kudharana. Haana, he doesn't own anything on earth. Even you, ha, ha, he doesn't own you. Ha, iwe hausi wasatani. Une denga rakakumirira. Mwari akakusika nomufananidzo wake kuti akumude, munamate mumweya nemuzvokwadi. Saka hauzi wegehena iwe. Hauzi wegehena iwe. Ukaverenga zvakanaka Isaiah 118 inototi huya titaurirane. Ehe, pane zvawakaita zvakamboitwawo naGodhi, akatomboirarama iyi. Pauro wakatomboirarama, waiuraya vatendi zvokuti dhu. Ukaverenga Acts 9 oire, asi nemasikati makuru anengana anopenyerwa naMambo Jesu. Mweya Mutsvene pesikati ano ari kutokupenyera kuti siya mabasa akaipa, ndine basa newe. Haiwe, une basa mukerekewo, wakafitwa nepraise and worship iwe, wakafitwa nekuraramira nekunamatira varwere, wakafitwa nekuyananisa. Kuri kuitei? Muzita raJesu Kristu, haleluya. Chinzwa, chibereko chemweya chauri kufanira kuchibata kubva zvino. Zvimwe zvese izvi yato old fashion, past is past. You cannot amend your past, but unogona kugadzirisa future yako. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Bhuku riri kuti kudii? Zvino chibereko chomweya ndirwo rudo, Aha, zvino chibereko chomweya ndicho chii? Nomufaro, norugare, nomwoyo murefu, nomwoyo munyoro, nokunaka, nokutendeka. Zvino chibereko chomweya ndirwo rudo, rudo chairwo. Inanoverenga zvakanaka First Corinthians 13. Kunyange ukarira netimi uchiti rabhahuma rabi hariko mahande haita bahategele bahaso, mai, ndiri kuona paseri pemusha wenyu. Aha, pane kamba keuswa. Hanzi kunyange ukarira netimi dzinenge dzavatumwa, kunyange ukaprofita zvekudenga, aha, kunyange ukaparidza zvinoputa moto nezita raJesu, tisino rudo, gehena rakatimirira. Mweya Mutsvene ngaatibatsire. Mweya Mutsvene ngaatibatsire. Amen. Nokuti our God is love. Mwari rudo, Mwari rudo. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Amen. Ndofara nokuti pano yakambotaurwa futi yavabereki. Ukaverenga Exodus 20 vhesi 12, kudza baba naamai kuti mazuva ako awedzerwe panyika. Kumwe kutapudzwa kwaoko. Jesu ngaatibatsire, Jesu ngaatibatsire. Zvichida tinenge tatadzira Mwari. Mwari ngavatibatsire. Hazvina, Bhaibheri rangu haristate condition kana status yababa naamai. Rinongoti kudza baba naamai, mazuva ako awedzerwa. Hazvinei kuti vakamboponda, kana vanoroya, kana vanoba, kana vane utsinye. Zviri ngwadzi, kudza baba naamai, mazuva ako awedzerwa. zviwedzerwe panyika. Ndirwo rudo ka nesu vabereki zvinonzi train your child the way he should go. Proverbs 22 verse 6. Train your child the way he should go, that when he grows up he doesn't depart from you. Muchengetedze umurayire, kana wakura haazombobvi pamurayiro iwoyo. Tinaye Tindo pano, munofunga kuti muchamubvisa imi? Zvaakadzidziswa oh, murume akagona mani, zvaakadzidziswa nababa vake zviri mumwoyo, zviri mumaoko. Nezita raJesu, wangu wakamudzidzisei? Ukasava mutoriro nakambwa, ukasava kurembedza mabhurugwa, kunyadzisira pamberi pevabereki. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Bhaibheri rangu rati doro mupopodzi, aha, waini mudadi, amina nanobatwa nazvo ada kukosha achaenda kugehena. Nezita raJesu, nezita raJesu. Bhaibheri rangu robva rati spare the rod, spoil the child. Ranga mwana uyu, shamai uraye. Aha, kuranga mwana kumudzidzisa kugara naye pasi. Kana zvanetsa, mupinyi nebadza, sauraya, sauraya, asi ranga. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Zvimwe zvacho uchazvigone wega, pana watakasiyirwa. Jesu unotaura, ndinoenda unogadzirira pekugara. Handikusiyei muri moga, handikusiyei muri nherera. Takasiyirwa Mweya Mutsvene. Zvandiri kutaura zvese hauzvigone kani, nyama inodhonzera zvayo. Uchipedza kuti Mwari ndiri mhombwe, uchiona chibhebhi chiri kufamba chiyellowbone chakabatana. Haa, zvinoita ana vedu ana musiyamwa nehembe iri pamutariko, anotoona shepi, anotoboenda unoibata bata. Book. Zvinotogonekwa naMweya Mutsvene. Ndokusaka kuti ngoma Pentekosti, garirai pana, handichakusiyirai. Iye achava munyaradzi. Izvozvi mazwi edu ese achataura ese anogona kutonyongosva murandakadzi, akatomupa rimwe ronda, nokuti kune vari kutaura, aiwa, munhu ambonyarara, munzeve dzangu ndiri kuzvinzwa zvauri kutaura pamusoro pemurandakadzi. Mumwe ari kuti tsvatu, mumwe ari kuti anonyataurisa, mumwe ari kuti anodada. Muna zvakawanda zvamuri kuta, but Mweya Mutsvene anokunyaradza. Chii chaitwa naMweya Mutsvene? Aha, waitwa saJobho. Jobho unoonekwa ukarurama, aha, achitya Mwari, achitsvenga zvakaipa. Aha, kana waonekwa, denga rinodada newe mani. Vaikaseke denga rakatemba iwe, riri kutotemba kuti kune basa rangu. Ah, mwanasikana, muzita raJesu Kristu, haleluya. Jobho nemakwai mazhinji, vanakomana 7 nevakunda 3. Unotoudzwa kuti Jobho aine system yekuti vana vake vakaenda notamba, vakanwa zvimawaini, ndokuwaitombomwa mutoriro, vakafa ka. Zita raJesu, haleluya. Aiwa, Bhaibheri rakatiudzwa kuti vakafa vese nezita raJesu. Vachinzi vainzi vangoenda kumutambo wavo vachimwa waini, ndokunga vachidhakwa, vachiita zvisina maturo, dutu rikamuka. Nezita raJesu, chenjera mwana wamacharakuku, chenjera mwana wavo muguta rino, unobatwa nedutu iri rikakuendesa kumawere. Nezita raJesu, nokuti vaJobho, Jobho wanga wakarurama, Mwari ndokutemba naye. Satani ari kupota pota, ari kutsvaga, ari kuvhuvhuta vhuvhuta. Zvinonzi unombotsvage Satani asiri akaenda kuna Jobho, aingopota pota, akatobvunzwa naMwari, Mwari achitembani, achitemba Jobho. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Zvikanzi, uri kupota pota, umboona muranda wangu here? Zvikanzi, ndamuona, ndingagomuite imi makamukomberedza? Ndingagomuiteiko imi makamukomberedza? Muranda uyu makamukomberedza ka, makati mazimota, mukati mazivana, aiwa, mukati zveseka, haane basa, zvese zvakaringana, haane kukereke kwachanoshandira Mwari. Haa, nezita raJesu, Mweya Mutsvene ngaatiitire zvakanaka. Asi Jobho unotorerwa zvese, makwai apera nemasebhiya, makaradhiya auya akaenda nembongoro nezvese, vanakomana nevanasikana vanga vari mumba vachiita mapati avo setsika yavo. Asi Jobho waiita tsika yekuvanyengeterera. Ngatinyengeterere vana vedu. Jobho waiita tsika yekunyengeterera vana vake. Ngativanyengetererei nokuti vachiri vadiki. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Unotorerwa zvese, but atorerwa zvese, maripotsi auya, Jobho unobvarura nguo yake, unoti namata pasi, unoti aiwa, aiwa, ndiye wakapa, ndiye watora. Zita rake ngarikudzwe. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Maikaseke, ndiye wakambokupai godi uyu, ndiye watora, zita rake ngarikudzwe. Muzita raJesu Kristu, haleluya. Zvichirema, zvichirwadza, Mweya Mweya Mutsvene anotinyaradza muzita raJesu Kristu. Aleluya. Tinokusiyirai kuti ngativei nerudo, mwoyo murefu, kuzvidzora, kuyanana nezita raJesu. Vari kugara vakuitirei zvakanaka. Tichicelebrata rufu rwaGodfrey muzita raJesu.